in short I should say, munyika yedu yemuZimbabwe mune hondo iri ropa riri kudeuka, hondo yakasotanga kare kare. Mutauriri wenyu ndichogumaira. Hondo yakatanga kudhara, vanhu manga musiri kuzviona. Cable 3 yazoitwa, Agenda 2030 yazoitwa iyi. Mativi mana ese eZimbabwe ndinzwireiwo tsitsi kumashoko angu kana akusvikai. Poshi ndofunga nezuro ndakaisa audio ndichirwadzikana nezvakaitwa naGrace kuenda kumazowe. Akatakura vanhu vaine ma-AK47 kunorwisa vana vanga vari muzvimakomba vachichera goridhe. Vana vakadhonozwa, vana vakarohwa ivavo. Hamene kuti nhasi vaswera sei. Asi mukatarisa kuti Grace nevana vake vane mapurazi akawanda zvakadii, unozvishayira pazvo. Unozvishayira pazvo kuti Grace anyanyoshaya chii panyika kuenda kunouraya hama dziri kutambudzika, varombo, kuenda kunopwanya vanhu nesando nemasimbi. Ende akazati kari kekutanga zvinhu izvozvo zvichiitika ikoko. Saka ndakazobuda nezuro ndashuta wandakatadzira pameseji yangu. Ndiregererewo. I'm worried. Nazvino I'm worried. Handisi kuda kuona mwana weZimbabwe achiurayiwa pari zvino nenhamo yavari kuona. KuSouth Africa vanga vachiurayiwa. Vodzoka kuZimbabwe vogamuchirwa voitwa mukomberanwa. Mnangagwa ari kuuraya vamwe achivaisira poizeni. Vama-first lady vana Grace vakutevera varombo ivavo vachivauraya. Akusiria akamirirawo paachaiswa pachigara ari president weZimbabwe achingodaro futi in the same process. Pfungwa dzangu dzakabva dzabuda. Sei wandakatadzira ndiregererewo. But I'm deeply worried. My soul is hovering. I'm worried. Nyika yeZimbabwe ndikushamisika kuti ndiyo here nyika yandakaberekerwa. Asi regai ndise mazwi angu. Mazwi angu ari kuti vanamati vekuJohani Masowe, vana Nehemiah Mutendi nevamwe vese vanoti vanonamata kuna Mwari. Muri kutadzira Mwari. Muri kutadzira Mwari. Kana Mwari akati thou you shall not kill pagumi remutemo, haana kuti mutemo iyoyo pawanikwa wani mutemo unobviswa. Kuchishanu chevanonamata kukanzi usareverere chakaipa. VekuJohani Masowe vese vanomhanya kupitipidzana kunoreverera chakaipa. Kureva kuti miviri mitemo yavakamura pagumi remutemo. Zvino kureverera, kukurudzira kwavari kuita nyika yeZimbabwe ichirasikirwa. KuSouth Africa kwafiwa. MuZimbabwe vanhu varohwa, vanhu vaurawa, vamwe vakadisapia. Munamati ngazvikurwadze kuti rudzi rwemuprista, rudzi rwemunamati makanzwirwa tsitsi naAbhurahama akachema kuna Mwari makore kuti vatema vasaparare, vararame, vazive Mwari, nekuti Mwari angada kusamakipa nyika. Ko iwewe wabatwa nemweya wakaita sei wokuti nyika iparadzwe? Iwewe uriwe unganzwikwe kukumbira tsitsi, kunotaura netsitsi uchidzoreredza kuti chakanaka chibarwe. Makaenda kunopfiririra
vana chibayadzara kunosungirira kuti nyika yedu ifambe nepaya kufamba napapa. Vana Owen, vana Mboze, vana Katsiru, Joani Masowe, yese makomberedzwa imimi nekukurudzira kuti nyika yeZimbabwe ifiwe, pane kukurudzira kuti Mwari varangarire munhu mutema zvavakamboita pana Abraham. Hamuzi kuona here kuti maarmy general vakomana vekuuto vepamusoro vanenge vasimudzirwa vapera kufa? Vapera kufa. Mnangagwa apedza vanava kuvauraya. Opa Muchinguri, where are you? Haunzwewo mwoyo wako kurwadza Opa, vana vachiendeswa kuHirozi every day. Opa Muchinguri. Tiri kurwadzikana kuti vanamati vari muZimbabwe. Chokwadi Mnangagwa, iwewe waipa maarmy general aya dzimotokari nemari pfupo yekuvasilensa kuti vasakubvunze kuti vamwe vedu uri kuvaurayirei. Asi isu kuno kuchano tinokurudzirwa kuisa ruvako. Tinokurudzirwa kuisa ruvako, kubatanidza. Kana imi musiri concerned, vanamati, members of parliament, tarisai chamakavhotera ichi nemasenators. KuHirozi eka hakuchabviwa. Mnangagwa akaisira vana vese ava poison. Vana vakapiwa go slow long back, havana kuzviziva. Last year ndichipopota, I got this information. Mwari akanaka hake. Mnangagwa ndo paakaunza bechi yakawanda yepoison. Asi imwe vakanga vagara vainayo, vana Mutsvangwa vanga vagara vainayo. Saka hazvinei kuti ZANU-PF, maministers nemamembers of parliament nemapurisa nearmy ndimi munoita build up chinhu chinonzi ZANU-PF, nekuti muri pasi pebato iroro. Asi isusu tiri kuma-opposition parties hatina mauto, asi hatifare kuona mafiro amuri kuita akomana. Munhu kushedzwa kubasa kunzi uya kuno kune mabiko, munhu osweisirwa poison ourayiwa naMnangagwa. Nyika yose makatarisa so. Iye zvino vazukuru chaivo vana makore tuvana twazukuru twaMuThomas Mapfumo twakabribwa tukapiwa mari kunzi shevedzai Thomas Mapfumo auye kuti azonwiswa poison. Iwe makore, vana Vhavha, nemi mese makapiwa dzimotikari, vana Japureza, vana Nanke, vana Macheso. Tarisei zviri kuitwa nevanhu vari kukututirai dzimotikari idzi. Vari kusilensa vanhu but vauraya vanhu vakawanda. Ende kuCamp 4 kune polisi yekuti kuchafiwa. Munhu wese angazikanwe kuti anga achioffer resistance paCamp 3 nepoison iyoyo hakuna kwamuri kuenda. Nyika yeZimbabwe iri kuurawa. Vanhu vari kuurawa. Ende vakabvira vataura ana Charumbira. Vakabvira vataura. Vana Matuke vakabvira vataura kuti kuchafiwa kumberi kwatiri kuenda. Varida kueliminata munhu wese kuma-CIO, kuma-CID. I think I said this thing last year. Kuti chinhu ichochi chikaregedzwa chichiinda mberi, ma-CIO kuchafiwa. Intelligence yese ndofunga vari
chakanaka ndechekuti mageneral zveration pack imbomirai, zvekurapwa kunana Simazi kwenyu uku imbomirai. Tsvakai nzira dzekuti muone kuti muri kurapwa nenzira ipi. Zviri nani kudya chikafu chinobva kumba kwako. Tarisai kuparamende chako vanofamba vane twumvura twekunwa mumabhegi mudzihomwe dzavo. Havachanwa mvura yekuparamende. Hakuna munhu achakwanisa kudya chikafu chemuparamende. Isusu tiri kunze kusystem, we are concerned, we are worried. Problem haisi muparamende chete chete imomo, masoja apera. And imemi ma-army generals, kana mwari akunzwirai tsitsi, zviri nani mutsvage twumari, mupote muchibuda kunze muchinotiwa blood test kunyika dziri kunze nekukasira. Nekuti Mnangagwa akadivhaidha kuti soldiers 4, police 4, doctors 4, nechinangwa chekuti vasinga represent 4 Mnangagwa. Those people, they ought to be eliminated. And for now, vamwe vacho vakatoafektwa kudhara nehuwandu. Ndiyo program ya Emerson zvanga iri. Sorry zvenyu, because tiri kurwadzikana. We are not cowards. Aiwa. Asi tiri kuchema kuti tingaita sei kuti tisevhe upenyu hwevamwe vasati vapoizenwa naMnangagwa, vasati vanwiswa muchetura uyu. Tingaita sei? Audio yangu ndinokumbira ngaibude mumhepo, kushoreka kana kusashoreka. Tingaita sei? Munhu wese ari muZimbabwe ngatingofai kamwe chete, tiedze kurwira vashoma vasati vaafektwa nepoison yakauya naMnangagwa. Mnangagwa akatoita tunge tunge kudhara, vana vari kufa vawandisa mani. Iye zvinotarisira kuti kuZambia uko ndiye akanga aida kuuraya Levi Mwanawase. Ende Levi Mwanawase azomuuraya nedzimwe nzira uyu munhu wamuri kuona iyeyu, asi ndiko kumusha kwaaberekwa. Zambia mukusuduruka kwayona kuti ibatane neZimbabwe, Mnangagwa akazvitarisa nemaziso ake kuti vanhu ava vari kurwadziwa nezvandakavaitira, ndida kuuraya mutungamiriri wavo. Ndiane network yazourayisa Edgar Lungu, murume wamuri kuona iyeyu. Nhasi unoyu watambanudza gumbo, ada kuenda kunouraya Ian Khama wekuBotswana. SADC region yese, kuSouthern region kuno kuSouthern Africa. Maleaders eko vapinda pfumvu naMnangagwa. Anoda kuuraya Ian Khama kumisira poison kuti zvaita sei. Hakuna kune mutungamiriri asingashorwe. Hakuna. Cyril ari kushorwa at home. KuMozambique kune ma-opposition parties. KuMalawi kune ma-opposition parties. MuZimbabwe mune ma-opposition parties. Hakuna kune mutungamiriri asingashorwe. Saka Mnangagwa, you cannot say kuti munyika mako uri kuisira poison. Kunyika dziri kunze uri kuvauraya futi in the same manner, uri kuendesera poison. Uri kutuma ma-agents kuti vanoeliminate vatungamiriri vari munyika idzodzo uchivauraya, zvawakaita kuna Levi Mwanawase. Tarisai muone zvamakaita masenators. Tarisai muone zvamakaita imi ma-members of parliament. Masorera masoja, masorera vanhu vari innocent. And I believe to say, zvakataurwa nana Matuke zviri kuzozadzikiswa. Vada kupedza kuuraya vanhu, asi masoja is one uniform, one way. Hakuna musoja ane mafungiro anosiyana nevamwe. Makuziva kwangu, kana mapurisa chaiwo, hakuna mupurisa anofamba akapata pane mamwe mapurisa. Saka muchione vachipuwa uniform yakafanana, zvinoreva kuti pfungwa dzavo dzinofunga zvakafanana. Asi Mnangagwa akapinda ipapo akati police 4 ada kuvabisani
kuvadhumani, kuvadhivhaidha kuti agozwana kueliminata vamwe vacho. Kumanesi ndizvozvo, kumaticha ndizvozvo. Saka this is a syndrome. Iyi iCovid chayo yapinda muZimbabwe, ikufanirwa kuti iwane vaccine. Kana vanhu muchikwanisa kundinzwawo pashoma, batsirai vanunuri vedu varipo, vana baba Muchena, vana Sigauke, vana baba Aguvhera, nemakomandazi edu, vana Matibela varipo, mao veterans. Nekuti zvandishamisa inini kuti chii chapinda pana Mnangagwa Christopher Mutsvangwa, kuti vanoda kuuraya mao veterans, mabi avo, kuvauraya nepoison, kupedza mao veterans ese ari muZimbabwe nepoison. Handina kumbofunga kuti vangafunge mafungiro akadaro. Handina vanhu vavakanga vainavo musango vachinaiwa nemvura vari pamwe chete, varida kuita ethnical cleansing, kuvaita wipe out vese. Muri kuonai kuti kusapota ZANU kwakamira sei. Ende dai ZANU yanga iri kunzi iri kurwisa maopposition parties ichivapoizena ichidaro zvosoka, taingoti marivalries avo, kana kuti vanhu vari kupikidza maopponents avo, saka vari kuvarwisa nekudaro. Zvino ZANU-PF inouraya musoja wayo, mupurisa wayo, ambassador wayo. What's wrong? Chii chiri kuitika mumusoro maChristopher Mutsvangwa? Chii chiri kuitika mumusoro make? Ari kurwara here? Chii? Kuzvipira kuti muZimbabwe inga mwana, kune hama yake iri kuarmy yakaporomotwa kuitwa kumabrigadier. Why should we be happy kumuona achiisirwa poison achifa, hama yake yakaiswa yakaporomotwa muning'ina here kana chii? Asi aku same group revakomana ivava. Can it be good kuti aisirwe poison? Zvinozomufadzawo here? Nekuti iye ndo zvaari kuita naMnangagwa vari vaviri. Uri kuzviitira zvinhu zvakadaro Mutsvangwa? Why are you so nasty kuhama dzako dzawakanga uinadzo kuhondo? Mapindwa nei? Makaendera kuMozambique uku kuti mugochiita gukura hundi. Munoziva kuti gukura hundi ritoripo nechekudhara. I didn't know, but I came to get it by other means kuti inga muZimbabwe hondi yakatotanga kudhara. Inga hondi yakatotanga kudhara. Vana mai, vaning'ina madzikoma, brothers and sisters, handei ku31 mass demonstration, titaure nemuromo mumwe chete, tiedze kumisa vanhu vaviri ava, vamiswe kwavari kuenda varasika zvisati zvambooneka pasi rino rese. Kana Herodhi akambopedza kuponda vanhu, iko zvinezvi gwara ratorwa naMutsvangwa na Emerson riri kufanirwa kuti rimiswe as soon as possible. Ndatenda hangu nekuti handina wandatuka. Ndo zvandiri kuti ndatenda hangu, handina wandatuka. Asi ndataura kuti nyika yedu inoda kuti iitwe rescue in time. Nyika yedu ngainunurwe. Please, musateedzere pfungwa dzevanamati. Musateedzere pfungwa dzevanhu vari kudyiwa nemasowe. Vabereki handei tinomisa ropa rirege kudeuka. Masoja mashoma asara aripo, tingangosevha upenyu hwavo, Mwari akazotitendawo, nekuti hatizi kuenda kunoridza futi. Hatizi kuenda kunopisa midhuri. Hatizi kuenda kunoisira vanhu poison muchetura tichivauraya. Asi tinoda kuti chakanaka chibarwe, timise dambudziko irori. Vanenge vachienda kunorongedza maarmy general aurayiwa, endai nemoyo wenyu uri panzvimbo,
murongedze vana zvakanaka, modzoka kunzvimbo dzenyu, toona marongero atingaite kuti chinhu ichi chimiswe, nekuti opa muchinguri haazi kukwanisa kumiririra mauto ari kupera kuurayiwa yakamira akatarisa, nekuti ari kuzvifarira. Vana vaMunangagwa vese vana Korinzi ivava havasi kukwanisa kuti vabatsire nyika yeZimbabwe nekuti vane ropa rekumusha kwavo. Vari kubatsira baba wavo kuuraya masoja aya, nekuti vana ivava tarisai vabva vakwidziridzwa pamusoro vachingama kune vamwe vavo. Masoja edu, masoja edu, ndachema hangu. Asi Munangagwa akabvira kare. Chinhu ichi akatosochita kudhara, ari kuziziva kuti hakuna achandinetsa kumberi ukoko. Nana Tarwirei, Tarwirei uchatonga ani muno muZimbabwe? Handi masoja aya idefense yedu yenyika yedu imimi nesu. Asi uri kubatsira Munangagwa kuuraya vana ivava every day. Every day. Vana Tungwarara. Chii chiri kuitisa kudaro zoso? Kuno kuSouthern region ndeipi imwe nyika yamuri kuona iri kuita basa rekuponda vanhu zvamuri kuita? Makaona kuti zvekuzuva vanhu usiku hazvisi kuita, mukati regai tishandise poison. Nyika yeZimbabwe vabereki batanai timise chinhu ichi in the most possible way. Vanhu vararame. Kuke before uku vana uyuyu Shabangu masoja uri kuavengerei? Vanhu vasiri manurses for Munangagwa, vasiri soldiers for Munangagwa, muri kurangana kuapedza kuauraya. Muri kurangana kuapedza kuauraya. Ndozvo wakaendera here kunotengesa vana veZimbabwe Shabangu? Inga kubhuriwayo kwanhu akapedza kuurayiwa naMunangagwa. Makadzira rimwe guku rahundi kupedza kuuraya masoja, kuvauraya zvavo vasingazive, kuita vekunyangira. Madii kuvafaya basa vaende kunogara vachengete dzimba dzavo. Vana vavo vane vana nherera, vakadzi vavo dzaachirikadzi, vana dzaanherera. Kumapensheni hakuna chiriko. Pamberi nerevolution, pamberi nekubatana, vabereki tarisai chirwere chapinda munyika medu. Tarisai chirwere, mapinda virus yakakurisa yakakomba, futi inorira iri nani. Pane kuisirwa poison munhu woitwa goslo, vana vari kugara vari kunze kwenyika vachitambura nekurwara, masoja ari kurwara zvisingaite. Vasiri kuziva kuti anenge achifamba asiri kuziva kuti ndakapedzwa kudhara. Mugabe akatitambudza asi haana kuita zvaitwa naEmerson kupota achiuraya masoja zvakadai. Vanhu vakaenda kuhondo havana kunge vakatsitsirirwa nedambudziko rakakura kudai. Ndombomirira ipapo. Hama dzedu ngatibatanei. Hakuzi kuti tiri kufurirana. Ngatibatsirei kuti vana ava vagozochengetewo vana vavo, dzinherera dzirege kuwanda panyika. Please.